ndinodhima nganya kutenda ndichiko uremi hwakatsawo zvino ndari hai richaindiwane nyana yezvi zva chinefunyana ndinge ndiyadhaa nyana ndorutopedzodhaa zvino ndodipfori ndiraiti ndinyi ndi Alfred apa ndiri ndi Alfred ndikomberwamba natitwedu ndiona uyu hoitani makuru zvino chivotombidza makuru ndomunifita ndiaduva ndatitomuudza uri hai ine nditoona uri ndititopfara ndichinga ndimukara marai chatosvikisa 6 years eni okay ndione ndofara 55 zvino mara chizvino achimbonombona uri ndikatitova muswa kumautsinginera zvino ndova ndikotomuumbura apa ndichikoona ila CV adomechetsa ndisiri chisitsana ichi chaini chifoinera apa ndichirumirise ndipori chovhuwa ani namusi apo ndovhuwa kotovura wanga pepo mani chitewi mani okay totamara likamzova ane patsinyi kurudwamba ne ngachirungati zvino andibhizi namadzina inotoita hani nguri ndomurengera netime vegapera wasi pindure zuroiwanani Sorry? Zvino ndikotiyotoma ndakontrol wanga ene uri ndiyamupatsererezanga Sorry? vegopera ungalavuna tiyongumbire tamira munecheza ndomurumera cherede ngakepteka ojena 200 apo pamuromo zvinokotovanya kumbudza story uri ene upi zvambozori nditori nerena chipedza zvino yakuita rakonwamba umwana ndimusadzi wanga mara uita zvimwe zvitori zvine zvambora ucheonepo ndiona katopiefa samusadzi ane akuti odza mutini andikohani atine kuti fara salivhevheru samusadzi ndikonya kupengisiwa nne ukopengiswa ngamini ngori ndikonye kumumaraini ndikonya kupengisiwa kati fare samusadzi songori ine ndichikofoina avo tomodanga zvitori zvavo usati varekani wanyi musadzi wari eno musadzi wanga titi ndikohani esezvo ndomasina rutenderana zviyo zvali tuvalenda mundipfita ndi tendo zvali ndizvonomwa zviti zvone tinomuudza ene ndamusozori ine ndikunyanga musadzi ene atenda kana uvakonotenda nguri uvakonya kusvika une yakuyahone ndiri ndizviri zvonomwana titevi tingatopfanana uri ene amtsengise amutu amusadzi ndikokudziso ndisizonomwana mendaamba ndatoma ndapedzwana noti kageneration iya zvino hatikwamba kazva generation hene tv dzavewo nditone dzine dzanichinya dzenedzo dzikuita zvone dzikuri chini zvino hatikwamba yezo zvinoenda kwamba zvone ndisizvo tisiyana zvo rindolifitiwa asi mwenye koita chichibhaera yesu ndiyapa ndonochira mimwa michinga mama zvino ndione ndofara 55 zvino ndione ndofara 55 yese zvino atijenereri asi zvino zvingombudza izori ene ndione ndichatokuya Venda ezoita ndahani chereti yanga kuilapa mwedzi mumwe namumwe haibo mara kunye kotovambudza zvitori haibo kapiso chereti yanga zvino ndikopera kuti ajenise 300 yangapo kakemitekene tili kuchiroyi mnene mara dzuva lamusi akutoda lifiti apa unoruverera noruverera lift yoyagai zvinovombudza zvitori apa yoyagai ene uyapiwa zvoro vakunye kuyakaitiri tinondopfanana yena arakitoji vachiita yezvitu ndiri lift yoyasi ndikomutota apa ndi lift yoyagai ndori ndikomutota ndifuna kupengisiwa ndori ndikomutota titoi tifuni ukoti odhapa ukoti onamera dhapa nonorinda vaona ndo ndikolora kana ndikopenga no.
Man, that was crazy. Thank you for watching this video, right? Please subscribe if you haven't subscribed yet. Please comment, like, and share the video as well, man. It's crazy. Either way, you can watch some of my previous videos, and you please stay blessed, man. Till next time, I'm Pa. Swan. Let's get it.